Sirauya. Watu wa baba ule mwazi samani sirei Sikati samani sirei nokuti ini handina chandachiziva chandakambokanganisa. wati samani sinani mwana nyazu pa kula ndotala ngina Ndikanzi lero ku high court. toni le high court Ina high court hadizi. ina wata high court nyazu Richireva nezveipa pamusoro pangu. wati ndifuna nepezvangu Ndikanzi inyaya yechechi. kuti waindava nechechi Ikati nyaya yechechi ichiitwa ndiani yewa waisabhariro. wati indava yechechi mbano hambisele mwana Ndikanzi ndimufundisi mambari. wati wamufundisi mwana Ndikati makatowanda munoti vateni. wati wali vanini ndisumi Ndikanzi saka chitouya muri ndikamwa iko zvino kuti waiza kunalala manje ku high court. ngase high court Kati zvakanaka. wati kunolinda Ndakasvika kumba ngafika ekana kuHarare. eharare Ndobva ndaverenga gwaro ramhambare raakaisa kukoti achitikwirira nyaya iyi. ngase mfunda ncwadi kamhamba lesambisa ekoti yambisa lendawo Kuti ndione kuti ko mhosva yangu ndei. ndifuna kwazi umlando wami Ndobva ndakaona kuti mhambare waikwirira Bishop A.K. Mwazha ndibona kwamhambare wehambelawo bishop eke mwazi achiti ari kuzviita nhume, kuzenza isitunywa ari kuzviita archbishop. kuzenza archbishop Uyezve vose vakagadza achizviti ndiarchbishop bonke abagcobayo eziti uarchbishop vanofanira kuti vabviswe pazvigaro zvavo. akumele vasuswe lapha bahlala khona Zvaiva kuti nachairman angari chairman Bishop Mwazha kusitsho uchairman ubishop mwazi waifanira kubva kuchairman nokuda kuti Chisembo Mwazha ubishop Chisembo mwazi aifanira kubva kuchairman nokuti Bishop AK ndiye akamukumbira kumutumwa. wakumele asuke lapho bahlala khona ngoba ubishop eke wayemucelele kwathunwayo Saka mhambare wakati imwezve nyaya umambari wathi enye indaba ndeyekuti pana mashoko, pane chitsamba chipepa chakanyorwa wathi wakula mazwi kutokuyincwadi iphepha elabhalwayo achireva tsamba yamaverengerwa. bekutshiwo incwadi elifundileyo Zvikanzi chipepa ichi hazvichitendi wathi leyo ncwadi asikhona nokuti mazuva aperawo, bva mazuva aperawo ukuthi kusukela insuku ezidlulile mutumwa ari kurwara, owathunwayo kaphilanga asi ari kurwara njere chirwere chinonzi dementia. usephambaneni ingqondo usenedemensia Saka haasi kuziva kana zvaanoboita, kasakwazi akwenzayo unopenga. usemohlanyana Saka chipepa icho hazvichitendi. ngakho leyo ncwadi asikhona Zvikanzi vanhu vazhinji muchechi wathiwa abantu abaningi echechi zvavanotenda ndezvokuti tawanda abakholwayo utawanda manje ndiye aifanira kuti aende pakutungamira kwete AK. mweyo umele akhokhele hathi uekele Ndo zvinotenda vanhu izvozvo. yikho ukholwa abantu Saka ndo zvinoda kuti tawanda ngaaende aite mukuru wechechi. yikho sikufunayo kuba utawanda abe ngomkhulu wechechi Vamwe vose vari kutsigira AK, saka tavachawo munyaya. bonke labo balandela eke yikho sibafakile endabeni Saka ndo nyaya yakaisa mhambare chikoti. ndiyo indaba yambiswa kumhambari ekoti Zvino tose tinozviziva muchechi muno kuti ngakho sonke siyazi echechi lena ukuthi kana ukamhangarira mumwe wako kumapurisa kana kukoti ungamangalela omunye wakho emaphoyiseni noma ekoti wotombobvisa gemeni iyakhipha igamenti nokuti isu hatidaro pakunamata. ngoba senzi njalo ekuthandazeni kwethu Kana tiine nyaya iri pakati pedu mawe nendaba phathina kwethu inoiswa kuchechi iyanjiswa echechi yotaurwa yogadziriswa, besikhulunywa ilungisiswa asi mhambare une gemeni rake kusvika nhasi. kepha umhambari unegementi yakhe kuze kube manje Nyaya iyi wakanga aiapply achiti ngaite chimbi inonzi agent chamber application. waifake indaba yakhe sithi mayenze nokusesa try-agent chamber application Achiti nokuti vanhu ava ndo vakabata maasetsi ose echechi ivavavo. besithi ngoba laba bantu yibo ababambe ama-assets onke echechi Saka ikasakasira kugadziriswa maasetsi echechi anoenda. wathiwa nxa kungasheshwanga ukulungisiswa lolo daba ama-assets
sechechi akahamba. Saka jaji wakanga apuwa nyaya iyoyo Ngakho ujaji manje wayinikezwe le ndawo. akapindura chinyora achiti haifaniri agent application. Waphendula esithi ayifanelanga i-agent application. Asivo vakaendazve vakandochemazve kuti aiwa mbona inyaya iyi ngaite agent. Bahamba bayakhalaza njalo bathi wona njalo uyenze ibe agent. Ndo patakazoenda makukoti naiye mambari wacho aripo. Yikho samenywa khona ekhoti la emambari ukhona. Jaji akati ina handioni nokuti zvemambari chimwe shoko raakataura nderekuti varume vese ava havafaniri kuinda pamba pomutumwa. Umama wathi mina angiboni ngoba uthela amadoda onke akumelanga endlini yathunywa nkulu wazivafika. Kana pachechi havafaniri kusvika. Akamelanga bafike lasechechi. Saka jaji uyu wakati Ujaji lo wathi ina handioni chakaita varume ava angiboni okubi okwenziwe ngamadoda lawo pamba pomutumwa pauro mwacho wavo emzini wathunywa nkulu wazivafika kana muchechi noma echechi. saka handina nyaya yandingati inokosha kuti timhanye handina chinobatika. Ngakho hakuna ndaba ayiyibona ebalulekileyo uma singagijima noma ebambelana. Kunze kwehistory yechechi yandaverenga muno yakaisamo Kuphela imbali yechechi engifundileyo yokufakelana. saka naizvo wakati ndinongoramba ndiri pashoko rangu ndarasha nyaya iyi Wathi ngiyala kusemazwini ami sengilahlile le ndawo. kana